kuti Chiwenga anotaura zvepolitics papulpit, asi unofunga kuti Chiwenga azvizive? Ndozviziva inu ndotaura zvepolitics papulpit? Zvakarambidzwa kupi? Nani? Jesu paakatenda munodza gava iro anga asiri muchechi. Gava raitaura anga ari pastor. Pastor paLuke 13:31 rainzi gava anga ari pastor here? No. Anga asiri pastor, ainzi gava uyu naJesu. Anga ari ED wemaziva iwayo. The then ED of those days. Imagine if this Enzo guy has a wife. He hears another businessman complaining kuti murume wako irombe. Unozvinzwa sei? Ndakamupa mota akazoitengesa half the price. Vana voti, "Hai mama, ndidhedhi vari kurehwa here?" Iwoti hadivo wanangu. Vana voti ichokwadi here chikutaura voti hadicho. Vana voti kwewo dhedhi vakatengeserei mota nemari yakadaro. Voti handizive baba wenyu vanodedza. Ukaite baba wemusha anodhiskasirwa musha wake nemumwe murume, zvinoita pastor. Kana kufonerwa izvi kuti shamwari wakatengeserei motikari iyaya nemari iyaya. Hakuti control ako mani. Ndozvazvinoita here. And this is very serious because it affects the core of the family institution. Some women are going to look down upon their husbands because they are driving smaller cars, which they bought with their earned money. Because these women are comparing their husbands with those who are driving bigger cars donated by these ZANU-PF oligarchs. We cannot accept that. Chezi yarako shamwari dada nacho. Kana uine mvemve rawakatenga wega, dada nemvemve rako. Kana uine yemubhero kana wakatenga nesimba rako, dada nehembe yako yemubhero. Hembe yemubhero ukazvitengera inodarika dzekupiwa nemunhu wausingazive. Munhu asingakuzive anongonyora kuti yautore mota. Itsitsidzei chimborume kuda kubvisa mwana wemvana madziwa. Itsitsidzei. Varume veZimbabwe nyatsozvinzwai kuti handina kumboshota, ndini murume chaiye nekuti ndiri kuenda kubasa. Kana ndichitengesa pamusika ndakatenga mudhudhudhu nemari yangu yekuzvishandira. I am a better man. Panotaura varume vakatorwa vakapiwa motokari, hamusirimi munofanirwa kutanga kutaura nekuti hamusi varume vakakwana. Tikateta dare izvezvi vanotanga kutaura ndevauya netsoka asi nemari, vaya nekombi asi nemari yavakazvishandira. Ave kupiwa mota tota aiwa imigarai pasimi. Muri varume mangofanana nana Sisi Lavenda nana Sisi Patricia nana Sisi Pechunia nana Sisi Roda. Masiyane nana Sisi Roda. Kuda zvemara kunge honye kwete. Saka zvichaita nyika yedu manje icha discourage hard work, icha discourage honest living. Vanhu vanenge vaakuti hazvisisina basa kuti mari ndakaiwana kupi. Vanhu vari kungoda kundiona ndine zimota zihombe. Saka tichaponderwa hama dzedu vanhu vachida kukwikwidzana nevanhu vakapuwa mota nemapoliticians. Hazvina kunaka izvozvo. I came across a video where Chiwenga Chivayo was saying that he gifted a man called Enzo with a $120,000 US car. And this Enzo fellow sold it to a car sale for half the price. Yes, and the car sale man said to him, "Why are you selling this for such a defrayed price?" And he said, "I don't need the car, I need the money." So
he got the 60,000 US dollars. You see, which is not something that he should complain about. Huh? Once you give someone something, why should you care what he did with it? This is why we are saying these are not just free gifts. They have conditions attached to them. And this is embarrassing. Yeah. Imagine if this Enzo guy has a wife. He hears another businessman complaining kuti murume wako irombe unozvinzwa sei ndakampa mota akazoitengesa half the price. Vana voti hai mama ndidhedhi vari kurehwa here iwoti hadivo wanangu. Vana voti chokwadi here chikutaura voti handicho. Vana voti kwewo dhedhi vakatengeserei mota nemari yakadaro voti handizive baba venyu vanodedza. Ukaite baba wemusha anodhiskasirwa musha wake nemumwe murume zvinoita pastor. Kana kufonerwa izvi kuti shamwari wakatengeserei motikari iyaya nemari iyaya. Makuti control ako mani. Ndozvazvinoita here. Unogona kunge wakapiwa mota amai, hauna musha wokugara, hauna imba, hauna imba, wobva wanzi 60,000 yakatengesa, unotenga 30,000 musha waari kugona kuvaka neimwe 30,000. Pamwe ndozvaakatofunga. Hazvina basa kani pastor. Pamwe zvinenge zvitori nemusoro pane kuti aramba achishandisa mota yacho asina pekuipaka. Isu tiri kutoda kuti varume vedu vasadzikisirwe. Nekuti zvinezvi ukasvika paservice station vamwe vanhu vari kuita pressure vakaita mota dzekupiwa. Dai titori nenzira yekudzimaka dzekupiwa idzi. Tikasvika paservice station ndoti vakaita dzekupiwa endai kumashuro. Vanoshanda vatange vatenga vada kumhanyira kumabasa. Imi hamuna mabasa zvenyu muri vanhu vekupiwa. Hazvina pressure. Zvaifanirwa kunyadzisa pastor kuti munhu anodhoneta motikari kumukadzi wemumwe munhu murume wacho asina chaapiwa. Makambozvinzwa izvozvo? Mukadzi saka anoenda naye kupi mota yamuda kumupa. Achaenda motikari iyo kumba kwangu. Asi munopenga. Ndinogara ikoko. Ungadhonetere motikari mukadzi wemunhu. Saka type yemota waudzwa nani kuti ndo yaanoda. Kokala kuti ndo kala yaanoda wakaudzwa nani? Pastor. Mumwe munhu achaiswa demo parara. Hazvina kunaka izvozvo. Ukaona munhu atengera mukadzi wako motikari akuzvidza zvisingaite. Akangofanana nemunhu wauchawana nemukadzi wako pambedha pako ipapo. Ari kuedza kukutaurira kuti haugone kuchengeta mukadzi uyu, regai nditomunzwira zvangu tsitsa anzwa nekufamba netsoka. Saka vanhu vanoti kuna adzimai vako manga manzwa nekufamba netsoka iwo uripo. Pastor munonzwa sei? Tototenda achivhayo mama manga manzwa nekukwira kopi. Uri kugutsurira dzoroso. Saka titori useless ipo papanapa. Yozofa zvoti kupiwa mota dzakana kugadzirisa. Kwete kudaro. Unoti ndokumbira kutora mota ndiende pashopa. Obva wafonyorwa wanzi zvino motikari yako yandakapiwa hamusi matorovera here ikoko. Mukakweshera manje inogadzirwa nani? Todzokera kuti kwaachivhayo. Murume is not wired like that. Dai yakanga iri nyika chaiyo ine mutemo, angadai akatendeswa kwamambo Chivhayo kuti wakadhoneta motikari kumukadzi wemunhu. It's a breach of the family dignity. You don't donate something to a married woman. It's a breach. It's an insult to the husband of that woman. An insult. But inoita insult ndokunge paine murume manje. Kwete tuchongwe twedu tukatasara natwoto. Anotoneta speech kwa Victor ikoko. Murume wacho ndiye anonopa speech. Toda kutenda baba vapa mama motikari. Unongo wachitotarisa futi vanhu vacho vauri kuzviitira. Unotoona kuti havakapora. I can do that.
All right, believers, we are here for a message. I assure you, our message, indeed, it shall be shorter. It shall be shorter. I want to say the message I have does not have a title yet, because it is an intersection of the mystery of the salvation of Gentiles, Motsog, and family duty. So I'm sure it is more biased towards family duty. So it might be family duty part 7, right? Yes. But it doesn't have a subtitle yet. I will address the title in due course. A few days ago, if not yesterday, President Mnangagwa was at Mapostori Shrine. Maponga did not write that politicians should not talk about politics on church pulpits. But Maponga has a guts to say Chiwenga uses his pulpit to address politics. Of course I do. Do you think I don't know that? Kuti Chiwenga anotaura zvepolitics papulpit, asi unofunga kuti Chiwenga azviziva. Ndozviziva inu ndotaura zvepolitics papulpit. Zvakarambidzwa kupi? Nani? Jesu paakatenda munodza gava iro anga asiri muchechi. Gava raitaura anga ari pastor. Pastor paLuke 13:31 rainzi gava anga ari pastor here. No. Anga asiri pastor, ainzi gava uyu naJesu. Anga ari ED wemaziva iwayo. The then ED of those days. I know that I address political issues on the pulpit. I'm not naive, I do so. Is it a crime? Open a docket at the police station if it is a crime. Is it allowed by God? Of course it is. Otherwise I would not have been alive to this day. What is your problem with that? Kutanga rini vanhu vanoparidza vachirambidzwa kutaura zvematongerwo enyika esu tichigara munyika. Saka togara munyika asi hatisi relevant munyika munomu. Torambidzwa nani? Neng'anga. Hazviite izvozvo. So let him know that we talk about politics on the pulpit. And we don't understand what is his problem with that. Politicians come to church all the time and they say a lot of political rubbish. If you are genuinely concerned about separation of issues, start by telling politicians to leave the church alone. Let's see if you've got marrow in your bones.